Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachivhidhivhidhi chenyu One Kulian TV. Iko zvinezvi handisina kupedza nguva because ndine zvinhu zviri loading zvakawanda zviri kutaurika panapa. Inini hanzi vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wechi zvekuzoti zvauchanzwa zvauchaita neinformation iyoyo ina handizozive. Changu kungopfuura nepachivhidhivhidhi ndichikuzivisai. Ndine vakuru vari panapa nhasi vari muchiki kuti vanyatsodonongodza nekutsanangudza nyaya hombe iri kunetsa zvamanje manje munyika yeZimbabwe. Regeza kuti vatangovateerera tichinzwa tese kuti vari kuti kudii ende uchawirira nazvo here. But ndisati ndadaro ndoba ndakuzivisai kune vachaona flyer richanga richibudikira pascreen kune vaya vanoda kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts muno muSouth Africa vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti garai mabata education research yana mukoma owen ndidzo shasha pakuita zvinhu izvozvo. Zvekare kune vanoda kutenga dzimotikari muchovha dzekuitisa mabusiness, vanoda kuita maconstruction vehicles, vanoda kuita Bolt, Uber, Tikelot, Taxify, InDrive zvakasiyana siyana zvaungangojoina ukaita. Nditi tiri kuti batai education zvekare, education research zvekare ndiyo consulting company inokwanisa kukuitira zvinhu izvozvo ende vanopedza masports vakachimaster chigame chacho. Regedza kuti vatangoteerera zvitaurwa nevakuru vari panapa takaisa nzeve tese panguva imwe chete, musoro nenzeve pamwe chete kuti bo. Do you think this is normal? Kuti vanhu vanoti tiri vanhu vaMwari, they support corruption. They even go as far as praying for something chinoita enslave nyika. Vatendi musanyengerwe nevakuru venyu ava. Vakuru venyu ava, they are using the Bible for your slavery. Remember, history inotiudza kuti the Roman Catholic was part of African slavery using the Bible. Even the England Church, the Anglican, was part of African slavery using the Bible. Now today, we have another group of so-called men of God who are using the Bible kuti vasupport slavery iri kuda kuitwa vana vevu. The 7th of July inofana kurangarirwa sezuva rekuchema nekuti ndo zuva rakasainwa death sentence. By signing that document, the president signed a death sentence document against the citizens, because everyone knows that there is nothing for advantage kuma citizens mubill rakasainwa. It's only 1% minors that will enjoy from that bill. The majority, we are going to cry more than the crying on the ground. Are you sure that you are enjoying what is coming against the citizens? Are you happy knowing very well that there is nothing good for the citizens, but there is everything good for those who planned
and signed the law. Vese vakasapota vakamhanya vachikwira nekudzika. There is nothing good for us, guys. This is the truth. But I want to encourage those who are still planning of how can we challenge this law. And I am one of those people who would like to join. Panapa isi nyaya yekuti parada kubviswa ruling party. Inini handifunge kudaro. Inyaya yekuti the law is unlawful. Saka hazvinei neparty, hazvinei nepolitical party. Zvanga zvichida kuti timborwa as citizens, as a nation. Let us take this as a national crisis. Sezvandarinogara ndichitaura, we have powerful people out there. Vekuti kana vakasimuka vakati enough is enough, there is no two ways about it. Zvinobva zvangoitwa sezvavanenge vataura. But there is comfortability in their zones. They are not worried about what is happening. They are safe. They are free. Saka, what we have to do, ndezvekuita stir the atmosphere. Kuti those powerful people must feel the impact of the negativity of this law. Zvatiri kutaura kuti we need to challenge this law. We have to challenge this decision. Tikaita zvekutamba, it is going to be history. Nyaya iyi ichangoita mheremhere kwemasondo mangani yotonyararwa zvotopera zvakadaro.